Matigasi mune kana adhakwa anoita nacho mbomira tidambu. Takutotanga. Asi mabva Ani? Ah, iwe chamari mavherikani iwe wandona ndichikutora iti iwe isaturday weekend hatingosenza kani chamari. Ndikukaruka mubva kumavherikani. Chamari mavherikani dai ndakapfeka zviuniform zvekumavherikani yes ndiri kumavherikani. Apa munoona gogo kani ndidirector wacho. Kundizvozvo. Siyeni kunopesa plus mapromotions so Inda musakataura zvinonzwika. Saka tisikuelana se tichipindura. Shona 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 chaicho inototinetsa pane kuti tiplate lingo. Lingo is very fast zvinoziva. Unonocha 2 minutes. 2 minutes unenge watohwela kuti vanopinza busy neauzobvunzwa zvinorechi. Iyo nozvigetsa. Asi hauzvinzwa here mwana mwana. Ehe, saka munozonatsanangurira futi kuti ilingo yacho ndo language yedu kana yekugeto. Hapana zvinongopera. Hapana because kazhinji kacho tangojaira kalanguage kangu zvafanana nechirungu. Hapana no mari munoona mamavheti kana achisvisvina kana makusvisvina language chopeko. Vakunoza. Indose mune nechekuplata sechiplata the same. Vandoona kuti azohwela futi ka. Kana ndizvavhunza izvo zvandikwanise. Saka vanofanira kuita find out mudictionary kuti zvinooka sei. Zvinofamba zvaplatwa zvimba. Vaida kuti chiya. Mutsananguro. Asi pane nyaya yacho nyaya yacho ipapa pacho. Pauchapedza kutaura Shona chaicho yakanaka chaicho unoenda kwokutaura slang zvinhu munhu ndo zvaari kuexpecta uri kuzvinzwisisa saka hauchanzwisisa nemunhu anonwa hwawaseri pange unonwa hwawaseri unongoda kubata botoro bata botoro waucharegedza kunwa hwawa wakataura zvimwe zvinhu unongonzi anoswera akagara akadhakwa asi hausi mutoriro zvafana nemutoriro futi aiwa uya uita usitike kapasemudhiniko aya malanguage malanguage ekuti unoziva kune kune language yekupi yekumabhesi ikoko vemutoriro vane language yavo iya haunositiki papasemudhiniko vemutoriro pane tsima kanhu kako vemutoriro Urani vane dombo language yavo. Stonework direct Vemabhiya vane malanguage yavo kune malanguage emushabhini Malanguage kasinodanzi munonostika Kune vanhu language vakatonyorwa netumakisisi netumakisisi pagasoli inonzi castle lager not verenga casting verenga verenga patova pakanyorwa nemakisi nemakisi verenga ndonogona verenga verenga pamusoro pamusoro made pekutanga from the finest african hops Eh, sun kissed kiss kiss and golden maize thank you oh ndo sun kissed yacho ega unorwa nzodo pane iwe chamai iwe chamai zvedu unotiketawo futi naiwe andakonda kwacho kwacho aiwa hatizi kutaura izvozvo ndati unoketa chivheti kune umwe munhu koma namba tairo yese ngoma Kune nditenotorava Kune- ndechivheti kune mumwe apanonyorwa kune mumwe anogona chirungu asina kumboenda kuchikoro inenge iri language kwaangakurira because unogona kukurira uchichengetwa nevarungu Ehe. usina kuenda kugwashi kana bizo reading and unotazauri writing bhara Eh, eh, asi usisina uchiti usisina kuti akanga mheni wakaenda kueurope Ehe, wogara navo ndimunozopedza masiya madinga achititorera mbari ndizvo ko ndizvozvo makuadzisa zvimasilengisilengi aiwa Aiwa, avakeni iye nocheke noche noche pamasirengi ndo Vachona, patinobatana mune maningi nocheke. haazi wedu uyu pasirengi because iye kana wakuchuna kasirengi unozoipinza ndoita pasirengi ndigadzire nini imborova kisi nekanhikina anzi anyorwa anzi kisi Asiri wedu pasirengi unongonyatsomuona kuti uyu ari kunhongera because anonga akunamatidzawo zvaanenge achiita isusu tinozivana tega plus kana usinganoche unoche kunocha ndo kunochiwa usinganoche unoche Waona. Anzi ukanocha ka unenge uchitoita sei uchitohwela futi because usingahwele unenge usinganocha kuhwela kunzwa mushonga wemutoireti pazvidai haukandwi pane mushonga wemutori ndo ndovaitaurawo andasina zvandikutaura zvakufanira kuti inini handiti nechinwawa ndakaonekwa ndisikanowawa mumwe munhu anofunga ndakadaro bozajaira achimuona chinwawa asi ipapo ona kuti panonakira pakubamura bhotoro mabhulangu pekuti munhu ari kugaya kuti wakadhakwa sei unongori so but iye ari kuziva kuti ndakadaro Usambabva rangu ndoona TV yekuona mafirimu zvekutodaro. But unonwa everyday. Abate botoro everyday, Jojo. Ha, mudhara ane karenda ka mudhara, anoda weekend. Yonokuti panomuka Friday ndakabamura simati nyeshi. Ndomanoenda kunobamura bhotoro. Tikangonosvika kuSunday ka tikatatoclose chapter. Chero wewe unenge une ngoro andikabire. Kudhakwa kwakasiyana, kuripo kumwe kudhakwa vari kuda kuzviuraya. Vari kuzviuraya kwokuti unoziva akadhakwa anokanganwa zita rake. Asi nhasi Saturday, nhasi Saturday, Saturday. Isu iFather's Day mazuva anodhidhira. Evanotozvetsa kufara. Hamumwe every day. Ayo. Chazvinhu zvakanaka ndekuti vanenge vatori nemhuri padhuze. Vanotokona kana vana Chero ndakatonomira kuAmerica vakombereni. Vakombereni vanozoti musongo kubamura bhotoro. Ndakatoenda kuIndia ndinoona unobamura bhotoro. Pandisikazoziva kumai kuIndia boys. Asi vamunoti John Shop, John Shop anomwa every day futi, but haaoneki kuti akadhakwa kana kuita. Arege jo. Waimbobhema? Zvakanyanya. Ha, ndakazosiya. Regera plus futi wanga wakafitwa nemusindo futi. Oh. Innocent face. Lasheko, munoziva John Shop zvangu ndogona kumupupurira. Chakanakira pakubamura bhotoro, munhu wekuti rinomubvuma. Usvika pakunobhonona wabamura bhotoro, hauite musindo nemunhu. Ozi kana rangu kukena, unobva wangoita se wobva wabhonona, hauplate nemunhu. Zvapana ndotorida ndiri komulasi kuti pana pasara two mabheu ndisvike kudheni, sa ndotoroka nditokoma, ndinosvika ndozonotsema rimwe one, ndapawedzera ndozogwamura rimwe nanakena musapa nanongobhonona. Asi mukunzwa zvando ndati ndobva kutodhata. Macalculator. Ndakuziva kuti ini ndasara netuma bheu, ndinorara ndakugadzira dictionary, saka ndo ndasvika pawedzera ndozotora one, ndandatora rimwe, ndo ndasvika kumba, ndandarara kuonona kurara. Padictionary vonozati chonacho zimwe vanonotobamura zvecho. Inotonetsa. Ndonotoputika kanda kutoplata because isa kana usati wafanana, hakuna nyika isina. Kana vikano kuAmerica mabhirangwana kune slang, kutori havakutogona kuplata English isina. Vane yavo, vane language yavo. It's not, it's not man, maspices. Handiti? Vanotobika. Because tinenge twakaita twakanonhochwa, twakagadziriswa turimo, saka kuti isi kunotizonhocha usati ndakazora paidhidhopamenda plus hai. Saka panoshamisira here paidito? Pane istiri apa. Munhu asina haana kuuya kuHarare. Idhidhopamene. Mukomana uyu ano. Mapulangu idhidhopamende. Haana kuuya. Zvapanoti usina kusvika mubare musike, andiri kumusike, usina kusvika wotandakauya kuHarare. Hanzi ukadirecta munhu ndinokumirira paidhidhopamene, haarasiki. Iyo futi yemuna nhinge kuna Chihota uku pakona papedza kugara vanhu pe, ndiyo idhidhopamene kutanga iyo. Asi yabva azonogwamurwa. Pangopinda lizwe zvoitwa zveprivatize. Onozati zvinhu izvozvo amana zvinongonzi zvinonzi aiwa vasheko mavhiriki.